Right, muri Zimbabwe tinoti makati kumati mana ese nyika yeZimbabwe ndofunga makazinzika zichitarwa naClive Malunga achitaura akati inozoda muzomangagwa 2030 yari kutaura iyo haisi kuzoisvika because Zimbabwe izvozvi iri kupisa and haisi nyaya kunyepa Zimbabwe iri kupisa. Right, nyanda nayo panapa inyaya iri kutotaurwawo kunzi ZANU-PF inofanira kudzosera property iri belong to Zipra. Right, ndomsoro wenyaya ndoda kuti ndikuverengere pasina chandatapudza kana chandabvisa panapa. Pana vari kunzi ZANU-PF wants the government to give back properties that belong to Zipra, a group of fighters from the independence war. These properties were taken away during the 1980s when there was fighting in Matabeleland and Midlands. Robert Mpofu, a big person in ZANU-PF, talked about this at a party for Cephas Ncube, who is now the leader of Zimbabwe National War Veterans Association. Mpofu is upset that it's taking so long to give back this property. The Zipra fighters brought them with the money they got after the war ended. The properties are all over the country and include buildings and land. Mpofu does not understand why it is taking so long because everyone knows which property they are. Alright, thank you for watching.